There is a cushion now. I'm trying to cover light till my shoulder. Oh, right. There. Side up. Okay. Right. Light till back. There's some cushion. My cushion are pairing bum. Look on a sarima ear. Up. Yeah. Oh, shut the foot. Ish. Where do you go? Right. I relate to Kanganis. Okay. Right. That's it. Look at that. Right. Good. Cynthia Busman. Let me do this. Fanaik Morosana, Papa. Panazunu 2015. Zvinofungwa nevanhurume kuti vanoziva vanhukadzi. Isusu varume pane zvatinofunga kuti tinoziva about women. Pasina chinozikanwa. Kana mudamboona vanhu vasingazive vanhukadzi tisu manje. Munhu asingazive mukadzi munhurume. Tozviridzira matundundundu chizvidzana anoziva akadzi. No. We don't know women at all. Exam dzimwe dzese tingadzipasa but yemukadzi Wadaona munhu anofoira exam yemukadzi murume. Torevesa. Kanzi varume ndai munonyora exam about women. Hapana kana umwe anombopasa. Nekuti zvinhu zvizhinji zvatinofunga kuti vanhukadzi vareka, dai vanhukadzi vaiva honest vaitiudza tetakarasika zvokuti do. I'll just try to find maybe 15 because life yacho haingatomboperi. Taurai Primrose Bonde has. Bonde iri kona upo asene mekuti bonde pakaipa. Ndomungadzinza rekwenyu rine. Okay. Rine mhasa dzakawanda. Bonde mhasa nditi Primrose. Sa kwanonzi bonde seneme yako ichinzi bonde. Kureva kuti vanoruka mhasa. Mama funge. Unazati zvinhu zvizhinji kune zvinhu zvidiki zvokuti mukadzi akabva achikakumba muchipinda mutown. Odongati abva saka mutown hatifangi kutenga chikafu iwe hauzivi munhukadziwe. Saka pese panena kutaura good point mofanga kuziva ndati hauzivi munhukadzi. Right. Munhukadzi kana achiti ndoda kudya haasi kuti ndinohwa nzara. Muri kunzwa? Munhukadzi akati ndinoda kudya haasi kuti handina kuguta. Izvozvo zvinhu zvakatosiyana izvozvo. Hanzi unodena umana ndadena ndaita seko. Unoona kuti Primrose Bonde taurai Primrose. Karora ikoko usina kusimba kwa bonde uko. Nachitorora kwa bonde wotoziva kuti wakasimba. Ndikuchoka. Right. Chimwe chinhu chamusingaziva vanhurume apa ndi munhukadzi. Hazviroti kana ari online ari ready to chat with you. Chamwari. Rega akuchate iye. Imbozvitira yaimona. Kakawanda tichifonera vanhu ipapa. Wamona ari online. Chamwari. Unoita senga wazvifonera. Hairiri haipikwe. Hazvireva kuti munhu iye haasi online. Andikachiiona. Isusu vanhurume tongoti musikana zvatenda online ari kuda kutaura neni. Shamwari ka. Anenge ane zvimwe zvari kuita. Anenge ane vanoda kutaura navo panguva iyoyo.
Amsati maziva vanhukadzi mimi zvapepuka boisa. Right. Kana akati, let me tell you one question, one big point. Mukadzi akati kuna iwe ndiani uyo ari mufoni shamwari haasi kutsvaka answer. Ari kuti kwauri shamwari kana wanga uchiviga munhu ndaakuzviziva kuti ndiani, rega kumunyebera because investigation yakadorova ipapo anenge akarova imwe investigation inokunda FBI. Ukaona mukadzi otozosvika pakubvunza ndiani ari mufoni akapedza naye kudhara, haana kuzvifungira ipapo. Shamwari munhukadzi anenge akaita investigation kudhara anenge achitoziva, atoudzwa nemakuwa, atoziva nemutupo nekwaanogara musikana iye nezvaanodya. You thank me late ndandisinaisa flash. Munhukadzi vanhurume munofoira exam yemukadzi ndotokuudzai hamuzive munhukadzi. Right. Ukaona kati handina top up mukadzi bhando rangu rapera, ukarega kuri top up shamwari haadi kukufonera netop up yazvitopereka kana itopera shamwari. Kana andombiro top up karega itopa nyangwa akaita minutes 50 million. Hamuzivi munhukadzi. Mukadzi akati handina mari ka hazvina basa turi kuiona mupesi maka haitomboripo mari. Ndakupa $20 ye ndozvona even pakamwana kangu kamusikana. Kana ugona kutotambira unzwa kuti tete anda tete mari yangu kuti newe mwanangu zvaone mari yakadowanda mubank one over 200 pounds asi kuda ndokudawo mari yangu yelunch. Nai mwanangu kwadi ngoti tete imbomirawo nhasi zvandine mari yakawanda kudayo. Munhukadzi vanhukadzi amazivi. Munhukadzi unozati akati ndipozveve $40 yekunodya out, usafunga kuti achanodla zvinhu zve$39.99. Anogona kudla zvinhu zve50p kumwa friziti pa$40 pavo. Zvaachaita neimwe 39 chakuti hazvisi zvako izvozvo, iwe wamupa mari yelunch chete. Ende hazviri kutanga ndoda food yekupedzazve. Kana kandipo food ye$40 iwe uchirega kuiteverera kuti uone kuti $40 yacho yashanda yese here. Anogona kutenga sweet haatotenga, iwe ziva kuti wamupa mari yefood chete. Zvokuda kuti munhukadzi haasi kuenda neaudit book kuti pamari ya$42 yandakakupa wakazosha. Vakomana hamusati mamuziva munhukadzi. Ndoda kuzopesera neyekuhura because kuhura ndokwamunonyanya kufarira vanhu vepauyu. Maviewers kana vanowanzofara kuti mukadzi chakuudzai kuti vakadzi hamumazivi narume. Regai ndingosana kukuudzai in advance, musafa makazvifadza. Vakomana kana uri munhu wemurume ka ukaona watobatwa kuti unohura nomukadzi wako, une zvinhu 2: repent wotoita pasta zvako zvokuti akandiregerera ndakamuhurira zvangu akandiregerera. Shamwari iyo nyaya haishandi iyo. Hapana munhu ari in danger semunhu atozikanwa nemukadzi kuti anohura, amuhurira akaadmit mai mwana zveshuwa ndandangobatwa ndikahura, haiperi nyaya. Ende kana iye wozotsiva mukadzi akakutsivira, handi wakahura unofamba nemakondomu, ndichazokudzai pemberi anorohwa nyoro nestranger. Handione tinotya idzi. Mukadzi wangu anozviziva abata makondomu muwallet. Iye kana otsiva manje hari bvunze kondomu anorohwa yeke manje. Ipapo ndipo munozi varume vazhinji vanoita zvechihure ka vanoti vakatoita chirwere mumba ka vanotoenda kwa ndapa mudzimai wangu kuti maiwe unenge watochitora kumukadzi wako shamwari otsiva zvake. Kana uchiziva kuti mulife mako wakambobatwa nemukadzi wako chihura ka
ukasarega chibure chacho mukadzi wakanongori this away kuti achinozvamburisa ende chinzwa ndanyarara zvangu mungazorova vakadzi kana wakadombo admita kumukadzi wakati wamuhurira uri pakoma shamwari chongodiwa zvakuti remember vakadzi avahure vakadzi vanongonida 2 or 3 reasons dzokuhura avarume hamunide reason yekuhura varume vanongohura chero imire chero ari kuhope murume anongohura kuhope chakuroti achingokwira mumukadzi womunhu iye ari married vakadzi avadero but kona mukadzi atohura enda unopiwa gupuro rako ubva mangosiyana hamudzokerani hapachina love mangogarira vana hamuvazivi vakadzimi vanhukadzi dzimwe nguva anogona kukuti do what you want iyo do what you want usawa vanhurume maiwe haita chero zvawafuna iyoyo boys dzangu mukangoiteerera mukafunga kuti anoda kuti ita zvawafunga ndopauchazoona kuti vahamakandiwo havatombozi mwari kana chamwari munhukadzi akati do what you want gara pasi kuti are you okay baby what do you want me to do asi kukubvumidza iyoyo kuti kwanzi do what you want usafa wakaita fall for it maybe ino chimoto chisingeti mukadzi akati do what you want do as you please maybe ziva zvaanoda kutoita izvozvo iyo statement irhetoric haisema sure istatement yekuti uda ndijara itawone zvino isu varume nokupusa nzi andibvumidza ati unodzoka zvako nguva yawada maybe mukadzi akati uchibuda enda pauti modzoka nguvai akakuti dzoka chero pamadera maybe dzokana 9 shamwari pati isati atotanga because haisi permission mukadzi akati do what you want musafa makafungwa kuti permission haisi permission hamuvaziva kadzimu mukadzi akaona mira ndikudze from vakadzi perspective mukadzi akaona zita remukadzi mufoni mako raiwo asingaziye hazvina basa kuti kana asingamuziye adiwa boyfriend igirlfriend yako rega ko kutomainini mwana wakavati rega don't waste your energy iwe ukaona contact yechirume mufoni make ihama yake wedza ndio rega kuwesa time ihama yake ende iva vamwe vamunenge muchiona vakanzi Dorothy, Stella, Marjorie, Sismai Trust hanzani mai Belinda mafesi ake ukaona mukadzana namai Belinda iwe fona 1 2 or 3 of those numbers changu atinowanswa nemurume anenge dori mufesi boyfriend especially kuti mai Belinda pangoita zara kuti Belinda amenisiva chifaro kwangona mfoni mangu iswa mavara akaita sana mazita Stella, Marjorie, Dorothy, Sisimai Trust asuchona pa mai we chikomba muchasvuka no amaziva kadzi muchadzidza alright kana muchindine nharo boys tamba ine phone yana madam muchitora idzo number dzana Stella mozo texta later unosangana rimwe rume ndebvu dzakadai so amuvaziva kadzi muchapepuka especially kana wakambomuhurira ndikutaura kuti especially kana wakambomuhurira hayi vari faithful vari vasina kumbohurirwa vari right ndati kana wakambomuhurira mukadzi akakubata ukaapologize kafunga zvapera ukazoona mufoni make munana Stella and listen mukadzi anogona kuchengeta number yepotential future chikomba agochengeta kana gore iri mufoni asingamboifoni ani munoziva boys vayapa pamunonyenga vakadzi vayapa unogona kuona munhu achitotora namba yako yotora yako utora womutextira akupindure aitora but asati adecida zvake kuishandisa azvinyararira atora namba yako asi kuresponda uyu nyakuchengeta mukadzi wemumba uyu akaita zvake zvemusoro wake unodziya
musi wanozotrigger kutsamwa kwese ndopaunongoona out of the blue number. Hi, ndianiko, you gave me your number 4 years ago. Oh, mukadzi iwe chinenge kuvhunza kuti number 4 years ago, wanga uri pingo yese, iwe chingoziva kuti chafu mvura yavhurigwa. Muridzi wemukadzi aita zvisina maturo apiwa red card. Iwe zvokudanya kuvhunza zvakawanda ndo zvinozokurambisa izvozvo. Iwe chingoziva kuti ukoko rudo rwaro chinzwa I'm happily married, pane zvaitika. Zvine vanhu vazhinji munozotanga kuti who gave you my number? Ndiwa. Iwo manje vasingazozidzi mwanga unozofona uri pedo small house kuti uri pedo nomukadzi wako. Woona usingarespondi, hasha vanoita ipapo wotoenda kune imwe next number. Kune vanhukadzi kana munhukadzi otanga kungokolekta manhamba. Yoda kuvhurika mvura iya. Vanotanga chiti I'm married. Oza mukadzi kana achiri marriage achizama kuti working on it. I'm married. Wazonongonyengwa wasingachataura zvoti I'm married, unoti handisi kuda mna zvakuda mvura yoda kuvhurika. Zvine isusu varume tinofunga kuti kana mukadzi ati atora nhamba dzangu ndadiwa, amuvaziva kadzi. Mukadzi anogonotora nhamba dzako asati atomboita pfungwa dzokukuda. Ende mukadzi kana akuda anokuda panguva yake kwete yakosva. Nyange une dhimoni rokugona kunyenga sei, kupfimba, ndorava kupfimba. Hauna mupfimbiro waunoita kumunhu asinga mukadzi asingakudi, especially anenge ane munhu wake. Haumupfimbe nyange uchigona sei, but nyakupfimbirwa ndiye anodetermina kuti uchadiwa here kana kuti hari yoda kudii. Because nyakupfimbirwa ndiye achakupa ega kuti mukadzi wangu uya ndichamudi nezvaanenge amuitira. And trust me, ndopanoona imwe text message isinga make sense. How are you? Ndakapa number 10 years ago. Anditi how are you? Where are you? Ndichiri mamuno zvangu mutauni momuno ndogara, handingagoendevi nenhamo dzedisi. Iwe chirikabvunza kuti waimbovepi, chitobvunza kuti muri kupi tisangane, because panguva iyo hasha dzichakabata. Une chance. Muridzi wemukadzi abatwa achiura kuti aita nyo. Trust me, kupiwa nhamba nomukadzi azviroti wadiwa. Mirira nguva yake iye ndiye achadetermina chikero chokukuda, uchangozoona wega. Ende usanyenga, wona nema-actions kamu zvimwe zvachona. Vafi vakazomboti chiyaitidana kamukwasha. Wona nema-actions. Iwe kangononzi bring me something to drink. Iwe wanga wasati wamboda moti handina address. Mtanga watenga zvandatuve nazvo, address nichakupa. Rega ubvunze baba vaendepi. Iwe zvokuti baba vaendepi usachibvunza izvozvo kuti baba vaendepi. Iwe chingoenda kuaddress yawapiwe, wozobvunza maybe rimwe gore, because iwe mbvunzo kuti baba vaendepi ndiyo inozokurambisa imwe yachona. Mama akutodiwa. Iwe wakangonzo munhu akaguma akakutora nhamba yako 2 months ago. Namba kutextera pakati ongozokuti from out of the blue. How are you? What are you up to? Rega kuda kuti hey kana uri free wakamira no I'm bored. Ikakuda kuti muita kids kuti ndanochinja mind yake, nomfilisa guilt. Akati what are you up to? Wakamutora nhamba uchida kumeka time. Kana mota yange iri mugarage utongoti I am free. Uchaona next text message user I'm bored but I'm about to sleep. Usarara kana uri kupi ndiwe ikoko. Ona postcode yanyorwa autosvika. Zvenyu zvokunotaura zvizhinji usataura kuti waimbovepi mazuva. Ipapo pakuti waimbovepi mazuva iwe ndokunopa kuti umupilisa geto kubva kuramba mani. Vanhukadzi hamuvazivi. Regai vabate remote. Remote yelove inonakidza kana yakabatwa nomukadzi. Ukaibata uri murume ende ukambenge makati zii for many years, ukaona munhu akutextira, especially vamwe vakutena 40 and stuff like that, don't think kuti vafunga kudzokerana newe. Shamwari, dzimwe dzenguva mukadzi iye haasi kutomboda kudzokerana newe. Arado kupisa nezvawakamuitira, maybe wakamubohwa, iwe urifunga kuti hazondisuva manje, maybe hasha dziri papo anenge akatsama zvakaipa dzimwe nguva, ende zvimwe zvacho zvisiri accurate. Anenge angotora zviri negative ozvikanyanisa obva azara nemazitsamwa. Saka iwe unenge uchikuva kuti ex wangu zvaazonditextira nhasi tadana, maybe pindura uone ita unozvipinza muna taisireva. Because guys, kana mukadzi ari yakudenha makambodanana, rega utange wabona tone yake,
usamuitira wara hi baby I was vakadzi vane tumadhayari twavo. The longer it takes tunenge turi inaccurate. Tunotanga tuchitasenge tune imwe information inenge iri close but inenge ichiita inaccurate maringe nekukuvenga kwavari kuita nekuva disappointa kwakaita inenge ichiita more and more and more. By the time anotena 40 anenge ava neimwe story imwe inotyisa yekuti akakuvudza so unoti zvakaitika kupi and mastori ayo kuti nyangwe newe unobva kuti guys zvinoenda zvoti vese vakadzi vanozosvika 40 hapana chiri positive chanenge achafunga, anenge achingofunga zvawakamuheta nazvo. And trust me, zvimwe zvacho anenge ane madates chaiwo yairi Thursday ukandiruma garo and I will never forget pawakandiruma kuti Thursday yes musa 24 uye tichibva kunotakura mbudzi ukadira jiki mutabho uchifunga kuti bubble bath ewe gotora mai chipo rega ndibva kuedha nasi ndiri mumudi wekuedha vanhu request up au edheke up tona mrantsvakoketi nasi ndiri mumudi wekuedha vanhu tona gotora mai chipo handisi kukuona but ndiri kuona wangoti ed pane pekuedha napo here asi haichaedheki nayo here ameno mira tiona request ationa ndakaguma ita zvezvana uyu kudhara kaizvo mamwe zvaiedheki right boys anka munhukadzi haadi kubvunzwa kuti wakambodana nani kana kuti wakambodana nevangani. Regai mbanje mukadzi abvunzwa izvozvo. Iyoyo ndio question yaunongoziva kuti answer yacho ndekunyeberwa chete. Anogona ngokuti ndakazongodana nomwe wani akazongoya kumba but atinobata iwe unenge wambobvunzireko zvakadero shamwari. Munhukadzi abvudzwe kuti wakamborara navangani unopenga unoripeya maningi here iwe unoda kubvunza kuti yakarara navangani shamwari enjoya zviri ipapo. Mukadzi afa akakuudza shamwari semaplays nemo vakadzi munobvunza vanhurume unoziva ukabvunza munhurume tokarara nevanhu vangani in a joking way anogona kuti 100 iwe chifungwa kuti kujoka shamwari mileage vanhurume anogona kusvika listen munhurume ano ndati ndichakuudzai 10 reasons why men hura. There are 10 reasons why murume achihura but there are only 3 reasons why mukadzi achihura. 3 and I'm proud to say 3 reasons that mukadzi ahureka hadzisi reasons zokuti dziri complicated right. The first reason inoita kuti mukadzi ahure ndeyekuti aiswa pakona haana another way of surviving apart kudongopesera avhura makumbo pamwe angashinda bed bridge pasviba usiku mbedha umwe chete and haakwanisi kuti arare papo anofila guilt kuti ndorarama harere wamisa pakona right. Ndo chimwe chiori chokuti haana mari yekuti vana vadye vaende kuchikoro apa wamuudza shamwari mari ndinayo asi ndotongorova nothing for survival. So mukadzi anogona kuhura ake for survival and the problem yacho ndiwo murume unenge watadza kudii kutsvakira mukadzi mari right. Number 2 chinoita kuti mukadzi ahure ndio reason huru yanoitisa mukadzi kuti aite sex. Like andisati kuhura kuita sex. Mukadzi anoita sex for love. Mukadzi aite sex zvamunofunga vanhurume zvazvo kuti just for fun. No. Mukadzi anowanzoita sex for love. Ukaona mukadzi wotoita sex apinda murudo shamari iwe kana wanga wakadzirume ipapo watorambwa. Mukadzi ahure zvokungohura zvezvo. Hands women are like a swimming pool. Never mind you dear before you usambo mind vanhukadzi vakamba ne swimming pool. Usambo mind ako kuti ambodhidha mundiani akafurira madziro emo mundiani
vakawaitera panze here kana vakawaitera muswimming pool, iwe ingodhidha paportion yako ipapo. So pamunoita muswimming pool hapana munhu anombobvunza kuti ko muno mambodhidha vanhu vangani makuseni vava nedikita rakawanda sei, vambogezera. Unongopindawo ukangonzwa mvura ichivavira ungofunga ndiye mugungwa. Ndo zvakaita mukadzi. Treata mukadzi senge swimming pool. Hai good example apo wagona. Tongomutreata senge swimming. Zvokubvunza mambopinda vanani vakadhidha munoma. Shamari. Swimming pool kaibvunza kuti makambodhidha vanhu vangani, inokudza kuti 2 vana vechikoro 2. Shamari. Pane vakafura madziwa vakadini. Reason number 3 yekuti mukadzi anohurirei ndeyekutsiva. Ndati number 2 anohurira love, but number 3 anogona ngohurira kutsiva. Twakamuhurira unofunga kuti agona kuvhurwa makumbo. So 3 reason chete. Aiswa pakona for survival kuti vana vake vadye, anogona kuvhura makumbo. Secondly, anovhurira for love, and mukadzi kana achivhura makumbo anovhurira for love. Third, kutsiva. Zvino murume cherega ndikudze kuti varume vanohurirei. Murume anohurira kuti ane pfungwa dzakashota. 1 reason number 1 yekuhura kwemurume. Murume anohura nokuti ane pfungwa dzakashota. Number 2, murume anohura nokuti angufana nemhka behavior kwete face. Imbwa ukaiisira food apo yadya makuseni ikarutsa ikanodya imwe food apo inoti kudzoka itodya marutsa ipapo. Haina more reason kuti ndine nzara here. Yakafanira munhu anochaja phone yake ine 94%, but murume anogona kuti ane 94% guta bonde kuchaja ningi yake neimwe uyo kuti inododrena. Kune mamwe machaja munoona ka yekuti unoisa chaja yako ka uchifunga tichageina yotodrenewa moto. Murume anozvita anogona kuti unorara nechimwe chitokwadzima chiri kutomudrena chisingadombofanani nomukadzi wake. Murume anogona number 3 anogona ngohura because yamira pane buri. Sa murume ukangovhara gudo kumeso kati vanoda kuita experiment, murume anogona ngopinza. But mukadzi akati hapane gudo rirapo roda kukwira vanhu. But murume shua mukangovhara kumeso gudo rine magaro chacho angoshepewa senge mukadzi, murume anogona ngopinza akatsinzina. Varume tozvavari. Varume hadzina kukwana. Chakwanzi wangu adere. Iye apo yekuti wangu adere iyo ndio inoratidza kuti murume wako anotodera. Vakomana, varume musatombotaura zvavo. Varume they are stupid. Zvokudawo vanotya Mwari. So number 4, murume anohurira kuti paita opportunity yaanofunga kuti if I miss this one haidzoke futi. Vakadziwo yes, ndingangoedha iyo point kuvakadzi. Mukadzi dzimwe nguva anogona kungohurira kuti opportunity hakuna ngandibata, tiri kuDubai, ndakamirira kuconnecta ndege, tanzi tipiwe motel, ende murume anobva kuNigeria, hatifi, baboko wangu havafa kambozviziya, mai mufundisi wangu havafa kambozviziya, hakondo marimo motel, ndiani, experiment hakuna. Kana akasatongotywa Mwari, anogona ngohurira kuti it's an opportunity that I can't miss. But kashoma varume ndio vanonzodero. Varume vanogona ngohurira kuti vamboona kuti ndoda kuona kuti angatunda here. Sorry for mind my language zvenyu. Murume anogona ngohurira nomukadzi ngoti as an expert guinea pig. Ndichiri kugona here. Mai mwana ndakavasiya Zimbabwe. Ndikanibona ndichiri kugona here. Murume anogona ngopinza kuti ndaona kuti inokwana here. Murume anogona ngohurira imwe experiment iri stupid ingapinda here baba. That's why even muchigubhu chamunogona kuona murume apinza chinhu chake muchigubhu. Nevariko vakadzi voda kudero but kashoma. Ndwana. Zvino iwo wakabvunza mukadzi kuti ndingakambokukwira here chichichi. Anogona kudza pano mwanda ambonebanda asingatombomude zvangu. Aiwa, akatoenda kundimanikidza. Ndiye zvikazodii. Haide, takarara tese pasembedha hapana zvakaitika usiku hwese. Ndasingatombomudeni. Shamwari. Kwavarika hadzisi nhema. Inotori a communication skill yevakadzi. Yekukudza Shamwari, wandibvunza mubvunzo ndaita ndikunyebere. Get ready for nhema. Enjoy nhema dzandiri kukudza idzi. It's a communication skill yevakadzi. Havabvunzwe twakarara nevanhu vangani. Mukadzi abvunzwe kuti wakavhurwa nani.
rega ataure ega. So and hazvina wazvokubatsira kuziva kuti akavhurwa nani, kunze kungopa bp. Mukadzi abvunzwa kuti wakamboona hombe yakakura sei, nokuti dzimwe nguva ndingaida zati yako pane dzese dzakaona ndoduku. Rega kuzvisa pakona kana uri murume, imwe mbunza idiwe zvinzwa. Rega ungodhirima ikoko, angoziva kuti iye ndiye anoziva dzakaona dzakakura sei. Ukabvunza unozvidisappoint. Mukadzi abvunza kuti ndiri kunaka here, kana asati atokuudza ega haunaki. Rega kubvunza mukadzi kuti zviri kunakidza here. Unofanirwa kunge uchitozviona iwe kuti munhu ari kunakidzwa. And there are so many ways. Ndakakuudzai pane imwe video, there are about 5 ways dzekuona kuti mukadzi ari kunakirwa. Heartbeat, tarisa kuti hasi kupretend here. Kumwe kufemereka ndiko kuti wakamutsimbirira. Tarisa kuti kufemereka kwake uku kuri kubva pamwoyo here, kana ndiko kuti ngakurumidze ndipe, kana ndiko kuti maiwe zvondofa. Hai, kwete kufa nayo iye haiurai. Nyange ukapinza yakaenza nekapi haiurai. Ukaona achiti ndofa, dzimwe nguva ari kufanira kufemereka kwakamutsimbirira. Rega angomanyira kunga kuti akufanira kunakirwa. Kuuraya kunakirwa hakuna kuurai. In fact, kana achinakirwa hati ndofa, anoti ndiurai, pisai baba mwana, ndiurai zvinhu zvenyu izvi, putsai zvinhu zvenyu izvi. Ukaona achiti ndofa, uri kumuuraya zvishwa, wakamutsimbirira, mwana akudzipwa, dumbu iri haachakwanisi kufema. Kana zvichinakidza kuti ndiuraye, kill it, bang it, chichiuraya. Haya, tsemurai baba, tsemurai. Mandikwadza. Ukamukuvadza zvizvo zigokoro rako rakabaya pauyu. Ninge haikuvadzi. Teererai language yevakadzi. Mukadzi hambofa kati kwanzi ndofa nayo. Ukaona achiti ndofa nayo ka. Hausi kuita munhu. Haiurai. Anototi pisa. Rovai baba mwana ipapo pakona ipapo. Rovai. So ndo imwe one reason yaunoona nayo kuti mukadzi uyasi. Saka usafa ukabvunza mukadzi kuti unonakirwa here. Because kana uchiti umubvunze iwewe kuti baby ndinonaka here, kureva kuti haunaki. Rega kutsvaka answer. Wakafanira munhu mukobva anoda kubvunza kuti baby, do I look big? The reason yekuti watondibvunza do I look big, you know you're big. Rega kuda kuisa vanhu pamiedzo, please. Kana kuti uri mutetetete kuti does my bum look big in here? Bum look big in this dress. Say the fact yekuti uri kubvunza kuti in this dress kuri kuti kana rikaripfeka iro bum racho haripo. Rikabvunza mubvunzo chisa vanhu pamiedzo, right? Mari yemukadzi ndeyake. It doesn't matter kuti anotambira mari. Mari yako iwe ndeyenyu kana uri murume. Listen, chero mukadzi ari munhu anotambira 4 grand pamwedzi. Mari 4 grand iyo haisi yenyu, satobhajeta nayo kuti toitora 20 tonoisa 25. Haisi, mari iyo ndeyake. Yako 2 grand iyo iye achitambira 4 grand ndeyenyu mese nemukadzi. Kura kuti iwewo kana achitambira 2 grand ndiwo chabhadhara rent, zvokuti iye anotambira 4 grand hazvina basa. Ndiwo chabhadhara rent, ndiwo chabhadhara mabills. Yake iyo ndiye anodecide woisa kumba kwamai vake here, imwe yacho opa chikomba chake here. Zvinewo kana uchita budget nemari yomukadzi kuti pamari yedu iye uchiinclude mukadzi. Shamari, ndiwo unofamba uchitaura varume kuzi baba hapana zviripo. Ndado kuudzai. Saka ndandapa nambaniko mareasons evarume kuhura. The main reason yemurume kuhura ndekuti murume can hura for no reason. The main reason murume achihura is that he can hura for no reason. The main reason yemurume kuhura kungohura hake nokuti iripo nhingi pane buri wapo yamira. Murume anogona kuhura iyo yamira neweight, achienda kunoweita kutoita akaona iri otohura. Vamwe varume chinotozovaregesa chihuro kungoshaya condom yekutya kuti man ndingauraisa munhu ari innocent. Zvokwadi varume vanongohura. Murume anogona kuhura for an experiment. Murume anogona kuhurira mukadzi nongoti aona gumbo. Newe gumbo rine buri no. Mukadzi ane gumbo couldn't resist. Ko unonokwera gumbo ayo. Tsapfu yemukadzi maiwe. But vanonopindwa pacho hapasi patsapo.
ende murume ka vanhukadzi yandikudze murume anopraisa zvinhu achiziva vashoma. Majority yevarume vanokubvunza kuti une matenjeri havambotaurire zvavo havabate havadididi zvinotosha kuti saka vateta vamukuru vava vachibvunza vanogona kubvunza murume anogona kubvunza something kuti naiwe uende une magaro ugoti nhasi ndofunga magaro anga achabatwa agobata usiku hwese kugoedza asina vanombobata garo asina vanombobata kana musana wako. Murume sometimes anongori too much yep isina application. Asi mukadzi akandofarira musana wako ka mukadzi akandofarira musana anofarira zveshuwa. Vanhukadzi mirai ndikudze murume akandofarira chii chako ingoti thanks wotarisa kuti anorevesa here. Normally vamwe vanhu ndizvo yepu zvongoti murume ati mukadzi uyo akabatana hapana kana chimwe chirumbozikamuna akabatana chii hapana. Okay, chimbotiradza kuti uno appreciate akakubatana kwacho chitambisewo zvinhu zvizvo hosho dzacho dziripo atambise. Makambozvinotiseira vanhukadzi kuti kune 90% yevarume vanokupraisa kuti une bhodhi yakanaka haamboipurudziri haambofamba akakubata ruoko mutown kana une bhodhi kana mukadzi wako ane bhodhi yakanaka dada naye famba kambata. Listen, kana murume achirevesa kuti une bhodhi yakanaka unomuona so akakubata ruoko achifamba newe. Varume ndeve show off. Musavharwa vakadzi, tarisai maactions musatedzera zvatino zvino. Vanhukadzi problem ndekuti you go by what we say. That's why tichikuvharai go by what we do aurasike. Murume akati vana vako ndovada sevangu tarisa kuti ari kuvatengerawo something vana vacho here ambouyewo ambovabvunza ito vaswera sei ini mbana ndodzirespecta heyechi iro varo kuti mbana iroro kureva kuti hausi kurespecta mukadzi. Iti mukadzi ane vana vake ndomurespecta. Ini mbana aiwazva uri kutowanza kakuti mbana is not a good word. Kwandiri hangu indoti mbana is not a good word. Hautiti mukadzi wanorespecta uchiti mbana hazviite zvondo. Okay, wati mbana unodzirespecta fair enough, but unomboswera wabvunzawo here kuti mwana aswera sei. Naimi vana venyu vaswera sei vana vedu atona zvino vanhukadzi ukangobvunza pafoni usingambotomborevesi tarisa uone kuti vana vari kuvigirwa chingwa here ambofungawo malolipop zvinhu zvidekideki. Let me tell you guys, murume anokuda chaichai hamboine zvinhu zvinodhuradhura. Malolipops chaivo changotenga malolipops evana 10 5 15 kuvigira vana something tumatoy ka t-shirt even kemucharity shop. Listen guys, murume haanetse kuona because kune varidzi vevana chavo chavo vakatokumitisa vasingatombotengi kana sweet. Iye akadombouya nechiwi chemucharity shop mutende because kune varume chavo chavo vakangodira vanotoziva kuti kune vana 2 vavakasiya vasingambokutumiri kana 20p. Zvinyovoshora umboonawo chihembe chache boyfriend yangu wakomana chihembe chatinoengera mwana wangu aya ndati mwana wangu asiwe nzara ndisingle mother zvangu ahamba chamwari atombotenga ake. Kune iyo rakakumitisa racho harisitombotenga rudo riri kudliwa nemahuri ende raichitengera vana vevamwe. Zvinotaita zvokuti ka vanhukadzi sometimes munozoisa mukanyanyorumbidziwa futi stereki munozonyanya kukwidza maskills enyu munowedzeresa chikero chenyu. Regai tsika yenyu kuti ukanyorumbidzwa nemunhu utanga uluka tsvaka for something better. Ndinoya genuine ndokupraisa you are so beautiful you this the moment anongodero utanga kuti kana ndiri so beautiful like he's saying why am I going for chifidzo anyway, can I not do better? Pakuita do better pa ndo panowira mumoto chama appreciate izvo zvilavhu zvidikidiki zvamunotopiwa zvinotori nani. Fact yekuti angofunga vana vako vadya rega kuti unovabvunzwa nemari yacho. That thought yekuti vana vako vadya iri very very important kudarika munhu anoti ndinayo mari yekutengera vana KFC ndipe sitonyeni ndikupe KFC. Uye afunga vana vako asina kana senta ndori nani pane uye ari kutengesa sitonyeni yako. In other words ari kuti sitonyeni yako iri worth KFC ari kutokushora because as far as I'm concerned sitonyeni is more expensive than anything you can find on it because involve your heart nekudidi.
ndona saka vanhurume vanhukadzi ngatingozivanai kuti omanaka zvatinofungira about people hazvisizvo, right? Chimwe chandinoda kuudza ndechekuti theory idzi zvamunodziona dzakadai so kune mitemo inoapply kuvakadzi vice versa isingapply kuvarume, right? Ndombotanga nemubhaibheri chaimo munozati Eve akadya muchero hapana kumbonzi papara mhosva, but as soon as Adam adya muchero mhosva ikabva yavapo. Ask yourself why mutemo wakapiwa Adam hauna kupiwa Eve, right? Vice versa nemumwe vakadzi unozviziva kuti dzimwe nguva murume anogona kuhura 2, 3, 4 men, iwe ukatsiva ukarara ne2 mbiri yako inozara nepamawebsite mukadzi iyoyo kutsiva murume akanga muhuri havambozonyora kuti mukadzi wekutsiva murume akamuhurira 50 times azokwirwa ka1 no, kunzi mukadzi wepapa anohura wakomana, but haahuri murume akahura ne6 samukadzi atsiva ne2 6-2, saka masiko haenzani. Kuhura kwemukadzi kune 20 minus points, kuhura kwemurume anenge achinzi master key inogona kuvhura madoo 20 ichirumbidziwa, but madoo 20 akavhurwa nekey 1 unonzi hapana zvemadoo aripo. Do you get the sense? Kana key 1 ikavhura madoo 20, key yacho inenge ichinzi it's a master copy, hati yakapi master key. But kana madoo 20 akavhurwa nekey 1 vanoti madoo akavora, ndo madoo akavora manje, useless madoo. Do you see what I mean? Right. Saka mhosva ikangozopiwa Adam pakangodya Adam. Iyezve dzimwe nguva moti Judas pakatengesa Jesu kudini popepe. You never know. Pamwe Judas akatotengesa Jesu, idea yacho yanga yabva kumukadzi. Sasa sometimes vakadzi varipo kungotifurira chete. Kana tapinda mutsekwende tisi toenda pafront page. Mukadzi anokudza tiita madhiri kashamari. Kune madhiri andakanzwa vamwe varikuita madhiri. Ende uchipinda mujeri anosara achidana nomumwe munhu asingabi. Ndandakaroorwa nepavhani. Otokushandisa setestimony. So iwe kana uri murume ka uchida kufadza mukadzi ka, try kumufadza within your means. Ukakwereta mari shamari uchida kufadza mukadzi unogona kuzvipa munyama. Ndandapa number 6 panyaya yeuyu reason why men vachihura. Men can hura for any reason. You can think of any reason. Murume anogona kungohurira kuti hasana mborana nomukadzi mudhafu. Inzwai reason yacho. Hasana mborana nomukadzi mudhafu. Kamborana nomukadzi mudhafu. Otohura. Asi hey, musikana mutete so. Toda kumbonzwa kuti akaita sei. That's why ndichikugara ndichikudza ndiwa hasana kumbonzwa murume anoti mukadzi uyu ane magaro ndoda kumuroora. Majority yavanoti mukadzi uyu ane magaro ndoda kumbomuhwa. Kumuhwa iredio here kuti asengana ndoda kumbomuhwa. Hazvina kana respect. Ndoni yavandikudza kuti so guys ka nyaya iri pano ndekudai so we don't know each other. Tinofunga tikatoenda kuchikoro tinonyora exam about women, we full of we know but no, hapana kana chatinomboziva pamusoro pevakadzi. Ende vakadziwo hapana chavandomboziva pamusoro pedu. Tinoasuma. Chakanakira zvana kuasuma izvi ndeyekuti panguva yaunenge uchasuma unofunga kuti uri right, but chokwadi ndechekuti makarasika zvokurasika zvezve. Mukadzi haasi predictable. Mukadzi haasi pattern yejuice yekuti inoenda yakadai yodai no. Mukadzi akafanana nemhuka yesango. Iri right ipapo nyati ukaitora ukaidzidzisa kurima unogona kurima nayo 20-30 years. Musi anofunga ngokutunga musi 1. Mukadzi ari dangerous kana akazotanga kuhura. Chirega ndikutsanangurira kuti chihure chemukadzi chakamira so, right? Mukadzi anogona kugara 20 years. See volcano. Mukadzi tomfananidza nevolcano. Volcano inogona kugara a lifetime. Vana mbuya vedu vagofa asingambozviti pamusha pedu chaipa panobuda volcano ipo paya. Vagofa vagosiya mazukuru. One day. Zvimwe zvezvizukuru zvakatogara pasi pemusuma. Inongobuda volcano.
vanhu votsva vose voparara. So mukadzi zvanoita anogona kugara 10-20 years asingahuri marriage. Don't ever think kuti agoni kuhura, anoziva. And don't ever think anyengwi, anoramba. And don't ever think kuti haana ma-ideas ekuti chihure inongori idea. And listen guys, paipa munofunga kuti mukadzi mamumanikidzi sometimes vanenge vakatoplana nemwewo vakadzi. Paipa munofunga kuti madya murume mari paipa inenge toriwo part of the budget ekuti iyi rikanimbosiya yemahure apa. Don't ever assume kuti wadya munhu kana kuti hey ndamuvhara ndatsotsa munhu story ine maonyeni. No. Shamari, dzimwe dzenguva anofunga kuti watsotsa munhu izvo akazviplana, akatoplana okay, ndichanomwa doro naye ndoita senge ndadhakwa ndovhura makumbo. Hapana mistake kashoma kuti mukadzi ainzi ndakwirwa by mistake. They can plan it. Mukadzi anogona plan. Kutongoplan okay, changoitawo senge ndarasika. Ndindadi baba mwana vari kuhurazvo afunga ndiyakangwara ka mira uone. Saka anenge ane matargets akoti okay, even baba vanomuraka achingofungira nohora ati asi otherwise ndikafunga mbohurira murume wangu farahura nemunhu andisingazoregreti qualities. And because they don't plan like us men, vanhurume vanoplana chihure, because vanhukadzi havaplan, ndo pavanorohwa nyoro. Imi vanhurume munotanga matomboplan, munhurume anogona changa wambona test wakashanga test tione maresults ako. Kuplana chihure chemukadzi kana afunga kuchiita chinoitika ipapo anotozoregret. Ndo panomuna munhu akuonda chichandakaita. Chemukadzi chinowira ipapo sehope. Hope hadziplani wezvo ndakadaiswa handiplani kuvarara ndiangorilazaangona nekushama naye. Ndio zvakaita chihure chemukadzi chinongoya sehope. Chiriko somewhere, but chinongoya sehope. Chinoya sehope. Zvino zvenyu zvarume munoplana woti unozati munhu wauri kupfekera kondomu ane murume anokwanisa kutotsemura wako nyoro because wako mukadzi asi kuzoplana kana kuti ukamubata nemakondomu unofunga taura. Kana utori murume bheta kutogara mumba mako makazara makondomu asina kuverengeka just in case mukadzi wako ambofunga kubawa hwane unoshandisa. Inyenye kwa strict ndaona kondomu muno ndera nemwe vakadzi ukaona makondomu wallet yemurume cheka utoona mukondomu kondomiri harina kuboka here. Kana akaboka utomutsvaka size inovakwana. Kana ari masmall pamwe namakondomu andaona amadika tsvaka yemahombe anozodambuka. Nekuti kutora makondomu chinopisa. Ndagara ndiona zvangu vakadzi vechikuru kumusha uko ndaona makondomu uyu vachimakanda moto. Apa pamwe murume anganzi ave kuma4 apa warikanda kuma3 shop yemakondomu yakavhara. Do you know what's gonna happen? Nyoro wozoona kuri kuita uchibuchiwa kupisa kuzasi kuri kuita uchidini. That's what happens. So nyaya iripo ndekuti we think we know imwe gender but we don't know. Vanhurume tinofunga tinoziya vanhukadzi but hativazivi. Ivo vanhukadzi vanofunga kuti vanoziya varume but havatizivi. Problem iripo ndekuti we assume kuti takapenga tinoziya tisingazivi. The issue iripo ndekuti so kuti tidzidza about women or men dei tichibvunza vamwe varume tiisa mascenarios naimi boys kana une mukomana waunoda but usati wamudza kuti unomuda ukadai ukamutuka ukamudai akakubloka zvinorevei. Shamari majokes nemunhu asati wamudaka. Dzimwe dzenguva vanhukadzi vanoita kajoko okuramba ndikudeni iwo bva dopeta rukukwe gwako wakafanira munhu ari kunoraura ukaenda chiredzo ona hamuna hove obva dopeta mubure wake oenda. Imboza mafuti ukaenda mubure nechekure nechekumberi wodai waona kuti hapana hove dzinobudera wakazokaenda futi. Zvino vanhurume vamwe vachona especially kukaucha kwedu munhu akakuti ndokuda aiwa ndisiye zvangu
ndirogwe nemukadzi wako, iwe chiziya kuti hakusi kurambwa kwako. Munhu akati ndirogwe zvangu nemukadzi wako, ari kukubvunza kuti une mukadzi here. Zvinova mukadzi wangu anorova zveshwa, totaura chokwadi pai. Ari kuda kubvunza kuti shamari, how safe is it? Mukadzi akati iwe ndirogwe zvangu nemukadzi wako, ari kuda kuziya situation yako nemukadzi wako ane violence here, kana ndikadana newo handizopinde pataiti here. Ndona kana kuti akati vanhu vagoti kudii, ndokudai vanhu vagoti kudii, haasi kuti hakude, ari kubvunza kuti unokwanisa here kukipa secret kuti vanhu vasati bata. Iwe ziva kuti munhu yaasi kubvunza kuti haasi kunyatsotla vanhu chazvo, ari kuda kuziya iyo ability to keep a secret. Vanhu vagozoti kudii, vanhu vekuchechi vagozoti kudii. Ansa iri kuda ndekuti woti okay, tonohurira kure nevanhu vechechi, chakudriver ndobhandani zvaitoipa. So imimi zivai kuti dzimwe mhinduro dziripo idzi ndedzokuti hadzisi dzokuti kwanzi hanzi zvakafana kuti unonzwa munhu achiti iwe ndigorowa, iwe ndipo nhamba dzako, iwe zondifonera murume wangu aripo. In other words, ari kuti ndipe dzako iwewe ndokufonera inini pandoziva pari convenient, you don't contact you, but atana murume, okay bye. So uri kuasuma zvandora ndezvokuti vanhu kadzi sometimes vanogona kurambana so nemurume agogara 2 years achiti ari married, yasina achiacta married, iye akarambwa kudhara, akaramba murume ari akatomuramba futi murume wacho. Mambo zvinotisati sometimes munhu akatodivorsa chako chako anogona kugara nekaring aka, ndinganetswa nevarume ndikandigare ndekaring kangu, mugobayika mushonga kuti marriage ichiri kufamba izvo. Vakarambana 2 years vangadzanozvigona. Varume tisiti newara, ndava single yeye, maybe tichitsvaka kupula mabhebhi, I don't know. Mukadzi anogona kugara, but iwe ngoziva kuti zvaanazvo izvo ndezvake, anohura nazvo padira. And don't listen to my theory chao ina ndidero ina ndivati no, kana usingavati it's good for you, but don't ever assume kuti yo waudna kuti mukadzi wako dzati handidero photo believe ndezvanatsuro nagudo jamari. In fact, let me tell you guys, ukaona mukadzi nandidero inandidero vazhinji vanoita inonzi projection, ndo vanotoita zvoupfambi. Unoziva vanhu vakangwarangwanduka ivo vaiva vakangwarangwanduka, vakadzi vanenge vachizvidza vakangwarangwara steri 9 times out of 10 hapana chinozikanwa ipapo. Yep. Ava vana haleluya amen vana tipfunye kudai, vatopfunya vabata bhaibheri, vakazenge varigadzika kubhaibheri vakagwadama panodya zvimwe zvinhu zvisingadyiwe. So sometimes inonzi projection, vanhu vanenge vachipretenda kuvhara mahwani. Saka zivai vamwe venyu kuti murume chi, mukadzi chi, vanhurume right. Ndozoenda kune mwanhukadzi, vanhukadzi handimudiwa kuti nekadora. Munombozviziyawo here palife, munombozviziyawo here kuti vana kadora vane advantage. Chakudzai advantage yekadora. Do you know guys kuti chamber dziya dzakadai so, iwo varume vane mazirefurefu munodaiwa ya, munoziva dzinonetsa sei kumanuvha kana agara pachemba. Munoziva headache inoitika pamurume ipapaipa, varume vane refu ivo vaya, munombozivawo here zvinovanetsa kana vakuita tsvina papublic, ikada kufonyoka ichiwira mukati, unoshati woifonyora yakadini kuti isaguma, ende mugona muda kudzidya futi. Imwe tengai madzigeza amenenyu amuziye varume wangu here ana rakadai so, haumbozvibvunzi kuti zvarakadai so mundege panenge achikwira ndege paya chitoilet chemundege chakangodai haigume here ikoko kutsvina ikoko, ana yaguma anoigeza here. Ndopaunozoona kuti kadora zvakaitori nani at least kadora hakanetsi kumanuvha. Minikupa hainetsi kupaka ka panonha negonyeti. Wambona gonyeti rishaya parking, kaminikupa ngodai pagepi ipapo kadopakiwa. Mr Bean waiona zvaiita zviminikupa,
iwe nezihama rinofadza yes but ronetsa kupaka manje todaidai maneuvering kujoka neme zvangu. But listen guys, you need to take time kumbostadha varume kana vari mukadzi, nemwe varume take time kustadha vakadzi. Ande vakadzi ka zivai timing yenyu. Mukadzi sometimes anofunga kuti pane plenty of time. Kana uri 30 years plenty of time, and indeed it's plenty of time. Paunoita 34 years, I'm halfway through, plenty of time. Paunoita 38, vakadzi vanozvara vamwe 41, plenty of time. Paunozoita 41, 44, but what if 40? Hakuna chinhu chinonzi plenty of time murudo. Kana wadomuwana ipapo wamuwana, try, go for it. Because zvokuti plenty of time is akakudza kuchararama kusvika nguva yadhokas naso anonoka good wanoenda kutovhara chazongoiteerera live. But vanhu havazive vakadzi dhokas. Varume tofunga toziva vanhukadzi hativazive, ende vanhukadzi vomunofunga muziva vanhurume havazive. Vanhurume, let me tell you vanhukadzi about vanhurume. Ukangokontrola zvinoonekwa nemurume wako watopedza. Varume vese chinoita kuti vatadze meso. Zvino vanhukadzi makasiyana nemurume ka. Vanhukadzi chinoita kuti mutadze ndimwi. Pakavava pamwe pano, pakavava pachida kukwenyewa, unokuzvikwenya wonza kuti ruoko rwako hakusingo kunodiwa ipapo. Zvino munhurume ka akabviswa maziso, anosara nezvaakamboona ndozvanenge achimachina. Zvokwadi ndotokudza munhurume kana asina maziso, asati amboona dai takangozvarwa tiri mapofu tisingambozivi mukadzi akadidididi. Good vanhu. Chinokanganisa pamurume iziso zvaanoona. Ndakakudza ndikati 100% yevarume vanokupfimbai. Vanokupfimbai nokuda kwezvavanenge vaona. Imukanditi sanharo. No. Men go by what they see. Men will go by what they see. Vanhukadzi, you go by what you hear. Murume anokuda maringe nezvaaona pauri. Zvino munoti murume akauya kwauri akati, I love your body. What? Hauna here something better to like me for? No. Varume ndo madesignirwa vakaitwa. They have to see something. Vochifarira. Murume has to see something vochifarira. Mukadzi has to hear something womuconvince. That's what Shona sometimes mukadzi anogona kusara nerimwe zirume rakashata mugoti. Never ever judge your way yako yekuona beauty uchifunga kuti ndo zvinoita mukadzi. Nokuti mukadzi haamanyire beauty zvamunofunga izvo. Mukadzi anogona marume akashata iwaya ndo ane sweet tongue, if you ever noticed. And ndo ane mabhebha akanaka futi kana ane cash. Because vanhukadzi havatarise kunaka. Vanhukadzi go with what you say. Ukangotaura the right stuff at the right time, wadopiwa nemukadzi. Saka ukastadha mukadzi wakaona kuti idzi dzoda chechi, ukangotaura zveGod's channel, God's channel ndepi ushmo. Ukangotaura zveGod's channel, God's channel Mwari ave nesu mapitsare machichichi, unogona kupiwa. What you say is what makes you get. Kumurume manje is not what you say. Murume goes with what they see. That's why mchiti vara mukangoita magaro akangozvimba zvenhema makapfeka mapampa evechembera ungopfika magaro tozvimbode. Murume uti chiana chechitorova. Kuna vamwe andaitoziva vaiba mazipampa ekuuyu vachienda nawo South Africa. Bopeka. Ndo yakuti kana uchidhansa navo muclub havadotosembere padhuze, vanodhansa vari kure uko. Dumbu rine ichiita senge rakaiswa mabhomba. Rakaoma kuti king. Kwakapfekwa chimwe chinhu chinorisungo. Zvokuti kana adzokera kumba akanorivhura kudai robva raputika. Even kuchechi dzimwe nguva unoona munhu achiita senge ane ma6 pack mukadzi akasoniwa akapfeka zvimwe zvinoti pamba zvekuti inohukiwa chakahukiwa kudai kuti paanozonokura
umbogara after church kuti nei madam kumuri kugara kwakanaka here kwamba church arofema bhosi dumbu rakasungwa the whole day rakasungwa nezvozvo zvavanotengesa izvo zvokuti kuda kuimpressa varume what they see. That's why ndakuudza kuti murume anogona kungoona tsoka yako munhu ane tsapfu dzakanaka, mukadzi ane gumbo unzwa mukadzi ane gumbo robikwa here gumbo nderei? Mukadzi ane gumbo vanhukadzi munogona kupwirirwa gumbo wivi chaiyo. That's why ndikuudza kuti varume vanoda zvinhu zviri natural. Yes, mabrazilian nyaya akakufitai, trust me, une a bigger chance yokufisha murume nezvinhu zviri natural. Varume vazhinji right now vangova nepfungwa dzokufunga kuti vakadzi vese mafeki. Kana chiti vakadzi mafeki kureva kuti vajara kuti makeup chichichi. Ende ugona vakadzi zvamunoita maakuenda bedroom, hold on ndimbobvisa makeup yandii kudi ungati munhu anga achipara mbambaira singiro sekuita dzvuku senge munhu anga achipara mbambaira. Wambona mbambaira dzekumbi zvakadzikagezewa. Sometimes ingorova natural vaseline zvatinoita isu varume ba ndageza manje ndarova vaseline still my skin iri bow. So sometimes girls regai kuwanza fake. Unobva wati fake perfume, fake ziso, fake weave, fake chii, fake mazamo, fake magaro, fake skin wakableacha. Mukadzi anogona kurovera 10 zvinhu fake asati tsvaka marriage. Murume manje asitsotsika. Murume anoziva kuti okay, wauya ne10 fake things, urikuda 10 rega ndichikuchayawo nefake husband obva kupinda nefake husband. Ukaenda 10 zvinhu zviri fake, nzara fake, skin fake, perfume yaushandisa fake, tsiye fake dzadhirowiwa, malips amene fake, zvese fake. Paunosvika ku10 fake, nemurume wacho wauri kunyengwa naye achati fake futi, wotanga kupopota. Iwe take it or leave it. Inzwai kaba mwana, handisi kuzoisa weave, this is my hair kundungundu. That's why mjona vakadzi vegana vanoti ngundungundu rakati rakangoreregwa. So it's so nice. Vakadzi veJamaica dreadlock natural. Hapana zvo wambozama watengesera vakadzi kuJamaica maweave ashoma atengi wigi dzedze dzopepereke andokurovera bibo haircut nekamutaro. So thank you girls okuZimbabwe, ndiri kuona muri kuzviitawo as well. Vachipenda jinja vachididididi, it's much better. Pane rimwe braid rakareba kubva kusvika kumupimbira kuti chasingachatopinga vanhu kumusha taimashandisa senge godha rekusungisa mombe kana uchikama makuseni kana ekuchairisa. Maweave enyu akareba kudai, mabraids akareba kudai, unogadzira godha. Austin wanonoka uchazotera live unobvunza kuti Austin mboka vanhu havaziva vanhukadzi. Vanhu vanofunga kuti vanoziva vanhukadzi havaziva. Zvese zvamunofunga kuti mukadzi ari kufunga, sometimes vemakabaya dondo. Mukadzi uya ndamubvunza zvokuti akachema, saka maybe ari kufila guilt. Miwi ari kutochema kuti kumana munhu andifungidza murume wangu uya akambondidai iwe uri kungati ari kuchema. Ibwe usatombotamba iwo. Regai kujaja vanhu nezvamuno. Hamuziye gender, opposite gender. Vanhukadzi vane mabhuku ravo. Vanhukadzi ndakudza kuti vanohurira zvinhu 3, but bhuku racho 1 chacho chine pati 2, pati 3, pati 4, pati 5. Mukadzi anongohura nokuda kwezvinhu 3. Murume anohura nokuda kwezvinhu 10 no 20 no. Murume anohura nokuda kwezvinhu 100. Murume anogona kungohura. Mira ndikudze number 1 reason yemurume kuhura ndekuti anacho chikuhurisa chacho. Wambona murume even tichiri kumombe zvazve murume aigona kuenda nedemo handiti unoridii nangotakura demo unoridii anongonotema muti ku achidarika pa umbotema muti ukavana ukaenda kumareserve miti mizhinji nemavanga wautemerei ndachida kutesta demo rangu kamwe yanga kuda kutesta miti ikoko ndokavanoke
kwakwirire munhu ndada kumbotesta kuti ichiri kumira here nyoro ndada kuona ndomitisa here. Vamwe venyu makamitiswa nokuda kwokuti murume aida kungoona kuti anozvara here. Murume aya over 40 rikandimbona arikuona kuti vana vaanga navo mumba ndevake here, saka ari kukurova nyoro kuti ndionoita nhumbu here. Saka unoda vanhu? No. Unoda mukadzi wako? No. Kuzonga chite. Then sometimes murume anogona kungohura nokuti ndamboudza kuti opportunity yacho yangouya. Wanga uda kudorara zvako. Zvavana munhu arikubva kunovhima. Vanhu vanobva kunovhima chero burwa rikabuda paruzhowa padhuze nepamba. Padhuze nepamba anoriuraya burwa. Zvamabata mhembwe nai mukuru. Chindaika munovata chiregewo idzi dzindi. Anoda ngorova iyo iri padhuze nepamba iyo votonoda kudo. Tatobata zvinhu tu. Kumbana. Ndozvoita murume. Abva kuguta chako murume anogona ngokubaya. Naiba mwana. Ndava kuti mahora pamabva panavo. Mamusina kuguta here? Sorry my mwana. Murume. That's why sometimes kuti naimi tafunga kuti muchechi kaum. Kumfundiso yavarora nemunhu muchechi. Ivo vane mukadzi. Anozvita. Yakangodhizainiwa kuti kana yangodero yodongodero yengodero kana ukangoirega ukasatoikontrola inongodero. Yapa nemombe inongopanya buda mudanga chero muri muchirimo. Maana zati muchirimo inongobuda kusina minda yakavhurwa mombe yajamba kusajamba danga iri kuindepi. Hakuna kune green uswa tiri muchirimo. At least dzimwe dzinojamba dzinodya muminda yavanhu. Murume anogona kungojamba. Ende ukatarisa varume vanotona vakadzi vakawanda ndivo vanotonyahura futi. Murume ane vakadzi 3 vasingatombosatisfy futi. Ndiye ane chihure number 1. Ende squad yacho inohura futi kunze uku mukati haina kutombosimba. Squad yacho nayo isingatombogone kunze uku. Basa kuti ninge uchingohura uchifumura mukadzi wako. Because what happens ambokudza ndati pana uchihura pepeka. Iwe nemukadzi kumba. You are not only degrading your wife, especially ka usingagoni bonde racho. What you're actually saying is kuti mukadzi wewe hotel to zvandinazvo kumba izvo. Woti cha 21 seconds wejombwe. What you're actually doing is uri kubvisa chiremera chemukadzi wako wemumba. Because panenge achifamba mutown achishopa munhu wakakwirana nayo yanobva ndo mai vai vakagarira kadora keke namo ende gona iwe kuzvida I'm happily married nekuda kupupura my husband bought me this. Vamwe vanhu vamuri kupupurira ipapo kana vari kutoziya saizi yemurume wako vakarara nemurume wako. Listen, kune vakadzi vakawanda vamwe taiziva vaifamba chitotaura kuti inyi vadzikana vaiswechara vanoda kudzidzisa kuchina uko. Hapana vanenge vachikudzidzisai neexample. Vazhinji vacho vari kudzidzisai nenhema. Wangu mukadzi ndinomufidha panosara kuzoenda kubasa anoenda akaguta asingambofungi nezvebonde. Iwe ndiwo murume wacho, regai muridzi wayo ataure ega. Pana vamwe aipfimbiwa kubaba fields uko kustadium mufesa ava kumashure nobva apimba musikana iwe baby ndipo namba dzako. But boyfriend yemukomana anga iri paside apa nobva boyfriend iwe shamwari iwe musikana wangu zvikanzi aiwa rega muridzi wenhinga ataure ega. I think that guy had a point. Kana mukadzi asingadeoni ngokuti baba mwana fambirai mberi I'm married. Zvokuzomirira kuti murume areta shamwari hausi kuona kuti mukadzi wangu here rega arambe ega. Rega kurambira munhu. Taizvitwa tiri vana vadiki zvazvo. Toenda kumaraini nana mama vedu chichichi. Toisere chikafu. Mai baba takaguta mama musayo ndo ndaivengera na mama wangu. Taenda kumaraini uti takaguta mama makaguta ndimi ndoda chikafu pana. But vana mama vaiziya you know what? Tikasati takaguta zvapana zvinodyisiwa zvikafa izvo. At that time doesn't make sense. Ndichinyatsonzwa kuti mumba muri kunhuhwira unozwa muriwo kumusha ukabikwa pasitove yemagetsi kumusha yainhuhwirira miriwo yegreen uya unonhuhwirira kuunzwa uchinhuhwirira so muriwo usina nyama kana mutown waiunzwa muriwo uchinhuhwirira so
usina nyama sadza rakaita white repalenda dzimwe nguva aita ingoda ngokwata because kwete techidya mugaiwo kana tichibataura cheche then toenda kumba kunodya palenda noza palenda ikosha mazuva ekuti sadza rewhite vanodya sadza rewhite sateta visit ipapo nana mama unoziva tafamba netsoka motikari inenge ichifamba namudhara tofamba netsoka pamwe bva kulovhebha svika magwegwe north tichisvika tiwana vachitopakura sadza mapaketi elacto 3 nezvinyamanyama zvirapo negreen veg tese tikafere vanamai tapaine mhuri yangu tabatati waindona nechemoindoti mai yakaita seiku mai ine mhuri yangu tabatadya nichiwa zvarere togara papa tichivaona vachidya ukanyanya kutarira wakadai zvinoratidza kuti une zhara maivo kuchonya kureva kuti itasinga wakaguta mwanangu otherwise tinonokukacha taakumba mamusingazvionere boys vana moms vairambira rega muridzi waro arambe ukajaira kurambira mukadzi wako iwo paanonyengwa nevarume ngaadhivhelope kakugona muna vanhu vakadzi vazhinji vamunavo vagona kuramba murume havazoti murume anorangwa sei dhasi wachinzwa vakadzi vachiti kana akanyengwa kuti iwe unondirovesa nemurume wangu hakusiko kuramba ikokoko kana munhu akati unondirovesa nemurume wangu zvaari kuzama kukudza ndezvokuti shamwari ndinyenge kana murume wangu aenda ndokuda haine reason yekuti ndinondirovesa nemurume wangu handiitrust munhu ngati baba mwana ndiri married, can't you see I'm married? Kuna vakadzi vakadero ende izvalo ndevakashata vacho zigadzi rakashata riri faithful ukasangana nezigadzi rakashata rine ring rokuudza I am happily married. You don't know that loose biscuits loose biscuits agoni kana majinja biscuits majinja biscuits muzvimamane link hazvigoni kana kuramba murume kudzungudza chakunza murume hanetsa kuramba. Listen vanhukadzi please kubanhasi kana uri married rega kuramba munhu uchiti nondirovesa nomukadzi wako anoti unoda ndiro here nemurume wangu in other words uri kutotinyadzisira. Vanhu vakaenda kuchikoro sesu tichifunga kuti uri kusvika murume wako okay ndichakunyenga kana murume wako afamba rwendo. What you actually saying ndezvokuti dei papasina murume wangu kana ndokuda ende iwe ukanzi iwe ndirowe nomukadzi wako here iwe bva kuti okay bye uri dununu. Munhu atokuti unoda ndirowe nomukadzi wako ari kukubvunza indirectly kuti naiwe mukadzi wako harovi here ndozvaari kukubvunza. Ukani ndokuda munhu akatadza kudza no I'm happily married. You don't have to say happily ngoti I'm married. Marriage inozikamwa nemi muri kuti muri happy here zvokupamba kuti happily married. Happily married haitaugwi nemuromo kani nai vanhu vacho. Happily married inoonekwa pauri. Don't waste time. I am happily married. No, ingoti I'm married. Zvinozokubatsira pamberi apo. Vazhinji venyu makati I'm happily married 2 weeks later tikaona murume akamitisa mukadzi ado ane vana 2. Ivo happily married ndopamuzotanga angana kadora isite chingorangarira happily married yamaita zvamaikati happily married zvepaipai kwadora mamusingakaoni here kakazomera maramba iriiniko. So don't even bother kuti happily married. Iwe ingoti I'm married shit. Ende kana uchiramba munhu rega kumuramba nereason muudza tishamwari handikudi lendo. Kuna masikana anorwadzisa vanonyatsokudza no handikude Leon forget zvemarriage and whatever handikude handidi kukwidza bhazi rembozi ukati ndine murume akafuma akafa pamariro ukanyengwa usacomplaina bhozi wati wamuramba uchiti ndiye murumezve. Ini ndendifimba munhu akati ane murume parufu gwemurume wake ndoenda neCV yangu shamari do you remember mai mwana pamakati hanzi ndichindokudai pamakati mune murume afa uyu ari muguva please ndinyika ndiri pamberi pekiyo unoita sei? Ramba munhu because haumude mudze shamari at the moment I don't need this. I've got a man, I've got everything I want at the moment. Hauzosvika ndiri ukati at the moment nyangwe mangwana ukada kuzoti dena vana mai vedu at the moment takaguta handiti rosiyiwa muoven musadza riya tozodya zvataane nzara posi yasvika kuma 10 mai vati takaguta ofa yasadza hapana 11 12 1 tatamba panze nemvura hatina kumwa 2 3 4 vanhu vabva vadlava
Shamari, unaipa wane 7 hours wakuma, tuita sego. Tabata kudini. Ishu nengeri ponde kuti, wa closer sentence sati ya pera. At the moment, I'm happily married. At the moment, and this is the future. Regai kuramba vanhu sesadza, vamwe venyu makaramba vanhu sesadza. Vamwe venyu makatiramba, vamwe venyu munoramba munhu. Actually married. But munhu uya anga achitozati akuto divorce because around marriage yake yafa. Rega muridzi wemarriage ataura shamari, ndiri married. Rega kuda kumutaura, iwe uri married iwe, une mukadzi shamari. Chakapukidza dzimba matenga. Unozati vanhu akazoti chakapukidza dzimba matenga chii? Umwe munhu ane marriage akangomirira kuti handingabudeka ndisina pekunovata. Handiti marriage arikuda kutobuda. Hanzi at the moment as for Austin, at the moment there is false hope. Aiwa, at the moment there is false hope. Urikuzama kutaura ndikakuti Austin unodla mbudzi here. And at the moment handidya hangu mbudzi because also ukati handidya mbudzi shamari drought ikarova 2 months later pakarohwa drought kukasara nyama yembudzi yoga. Unozati uyu murege akati adya mbudzi uzi ngainge uchiuya iwe shamari taura zvesituation yako ipapo kuti wakumanaka pari zvino handikwanisi kuita chihuru. Nokuti iwo unoda kutaurira vamwe kuti ina ndibatini. Sometimes zimwe nguva izvo squad dzacho dzinonohura idzo dzidzeche ina ndi chechi kwedu hazvibvumidzi. Are you sure? Saka zvese zvaunoita muupenyu hwako kuchechi kwenyu zvinobvumidzwa. Apa raenda kusmall house handidle nguruve. Small house kwacho riri kunohura chivi chikuru chokudohura. Ndiri ndi small house ndaibvunza ko zvawati udle nguruve komufundisi vako vanokubvumidza here kuzohura neni zvaune mukadzi? Wanze mukadzi ane pamuromo. Hapana pamuromo. Wati audye nguruve asi wauya kuzohura. Chingobvai mahura baba mwana because nguruve kudla nguruve kwacho kodori futi nane pane kutohura. Zvimwe zvinhu zvotagwa vanhu vasiri mumudi yokurizina. Ena vanhu vari mumudi yokurizina sometimes vaipota vachibvunza naibwasha mati kuchechi kwenya mubvumidzi kudii kudya nguruve. Hure roda kubikira nguruve ka robvunza asi kuhura vanobvumidza avo rokurova nemba mazurume ukaribvunza. But anzi kune mabhanditi anomirira plus patience. Kumirira unoza Austin, let me tell you girls, hanzi naAustin kune mabhanditi anomirira plus patience. Murume haamiriri but anofamba zvinyoronyoro with the hope that mungangomubata parod. Musamba makambonyeberwa akadzoti mukamunyengwa murume akati handikude, ukati handikude murume akaramba nenhamba yako tanga akakumirira. No, murume hamiri. Hanzi imiriri haimiriri vete. Kune tsuma yenzi imiri haimiriri ivete. Murume zvaanoita akakunyenga ukamuramba hakusi kuti akakumirira, anononyenga pamwe. Muzvitarisise manight club kazhinji Austin taimboenda kuclub tese tichangotanga kuuya muUK. Waona chibharanzi chiripo paclub, unopfimba gero muclub. Handiti gero riya roenda kutoilet neshamwari yaro kuno kudiscussa because muri too loud. Hey, what do you think? Are good looking but anenge player. Zviri kukunyei. This is what you don't know about girls. Vasikana vari kukunyea vari mutoilet. Iwe ungati chaenda ndatorambwa wotononyenga chimwe pavanodzoka kutoilet uya angati let's go for him, he's okay. Wokuona iwe uri kungati vaya vaidisappear nedoro rako wakutonyenga pamwe wokuona uri kukumbira namba kune chimwe. Ndakubudza checha chikuti player cho, but you see I told you. Wotoenda kumbachi I survived. No, panoda patience. Kana wamborangwa chimira paside zviri nanodorega kupfimba zvamuchese zvandakazodzidza Austin zvinoitwa nemaplayer, king players manight club. King player inoinda manight club yogara paside nechidoro chayo ichiobserver type yaanoda chayo.
saka vasikana vangachiti uyu murume ari bho uyu, but murume ari bho uyu handasi kutombomisa kana one girl. He's a good guy. He looks like a good guy. And pamwe married, no, he looks like a good guy. Kuvasikana ime mchongwa just because murume haasi kuchesa vamwe vasikana muclub everywhere they are faithful. Listen, nesuwo tinayo psychology futi, varume vakuzviziva ndo zvamunofunga, so vanorega kuchesa because type yavo haipo. And machesero avakuita zvino vakangwara varume kana vari muclub havachaiti izvozvo iyo vachinda panzeve kunozivezera, anokwenya nechigumo munhu achinda kutoilet kara nechigumo, iyo chechigumo kukwenya kwaanenge aita kana ari musikana unomuda anocheuka nesmile uzazvaita. Saka iwe unenge ukamirira ndiona kuti anochata magero apere, hadzichati dzatopedza navo, dzimwe dzacho zvochaira mauye, dzimwe dzacho zvinongodidididi. So don't ever assume kuti you know a man because murume hamuzivi. Nemuvanhurume ndimuri wese, don't ever assume kuti you know a woman. Women are very, very complicated. Even ivo pachavo, they don't know themselves. Vanhukadzi, they are confused by themselves. Vanoto confused naivo what more ivo zvako murume nemabhora. Vanhukadzi havatozvizivi pachavo. That's why sometimes vanhukadzi towards 40 years anorohwa nemwe confusion yekuti ozvibvunza kuti why, but mukadzi uyu anozvibvunza chii chiri kundipa hasha so. Izvo maperiod pains anonoka kuuya kana kuti menopause yoda kukika in. Iye pachaka hatombozvizivi. Iwe ngona mukadzi wangu mazuva ano ane jinyo, mukadzi wangu rafu, mukadzi wangu shamwari, pane mabody changes ari kutoitika amusingazivi, asikatozikamwe nevaredzi vacho. So guys, don't ever think kuti unoziva munhukadzi kana kuti unoziva munhurume. Ingoti I've got some little knowledge, ndinombotry, because it's not easy. Gender yakaipa iwe kuziya opposite gender wakomana, it's not easy. Kangane ostimbo uno uchitune gero so chingwati nasi ndazobata maya roku surprise rokuita zvimwe zvongwa